Kufamba kwenyenyedzi yakanzi nyenyedzi kufamba kwayo iseka urema wafa. Vakaritaura barika nezuro vachiriramba ndo vakazorarama mubarika. Vakachivamba chishanu ichi vakazochisiya chishanu, vamwe vakaenda kumabhawa, vamwe vakasiya chishanu vakaenda kumasinagoga, vamwe vakasiya chishanu vakaenda pamugovera, vamwe vakasiya chishanu vakaenda kumadenby. Zvese zvimofanira kugara makazviziva. Vakataura imba yesenega vakazondoinamata asi vari wamboiramba. Saka vanhu vanofanira kuziva mazwi iwayo. Vakuru vedu vakaramba machira matsvuku asi unowana vainawo. Muri kurapa munhu musoro nenhombo inosungwa nejira dzvuku. Muri kurapa munhu anopenga nebhandi achisunga mukati megemenzi, achipfeka magemenzi machena osunga bhande dzvuku mukati. Muri kuseka akapfeka gemenzi dzvuku asi imi mukati megemenzi makasunga bhande dzvuku. Muri kuseka akapfeka gemenzi dzvuku asi imi nhombo muchigeza nekunwa yakasungwa nejira dzvuku. Saka zvareva kuti imimi muri kupenga, ndimi hamuna kukwana. Nokuti makanzi kana waramba musupe usadya zvaabika, asi muri kuramba musupe zvaabika mobva madya. Vatendi, regai ndikutaurirei, vaprofiti vari kutamba nevanhu mumapani mu. Vese vakataura jira dzvuku rakarambwa vakazorishandisa mune mhosva kuna Gabriel. Vese vakati jira dzvuku hakuna ivo vakamborishandisa vane mhosva kuna Gabriel. Nokuti imimi nemiwo vacho vari kutenda kushandisa mune mhosva, nokuti kana makamboparidza muchiti hariko jira dzvuku, imi mozoti muka mwana wenyu akapenga mosungiswa bhande dzvuku mukati megemenzi. Makamboti jira dzvuku hariko mopuwa nhombo mogeza ine jira dzvuku. Mune mhosva mese kuna Gabriel. Nokuti maiwitnessa zvamuri kuzodyiwa nazvo mangwana. Maipupura zvamuri kuzodyiwa futi nazvo mangwana. Kuvakwa kwemakomo matatu Mispa, Goshen neBheteni machira matsvuku aivepo. Kuvakwa kweEskiti machira matsvuku aivepo. Pakasungwa tsvimbo dzakasungwa paEskiti, kune dzakatosara nemapakatwa akasara. Kuna Huzia Kanengoni kwakasiyiwa bakatwa raiva nemweya raMosi. Kuna kuna iro banga remuramba kupetwa raAbrahama. Kuna Amicho kwakasara banga remuganhu rakasara kuna Amicho nemachira. Hamuna kuatora makaaregerei kana muchiti zvakarambwa. KuJerusarema kwakasara mendro dzakasara dziriko. Vakasara nemachira eyero neorange Jorodhani richiitwa. Vatungamiri venyu vaimbotaura nomweya vachiramba Jorodhani vana Julius vakaenda kunojorodhwa muJerusarema manhamo ebonde. Hapana asina kujorodhwa. Vana Abednego vakajorodhwa, vana Efraimu vakajorodhwa, vana Chris vakajorodhwa, vose ava vana Edward, vana Israel vakajorodhwa, vana Katsiru vakajorodhwa, hakuna usina kujorodhwa. Saka imi kana muchiramba rushanga, muchiramba Jordan, imi makapinda mariri munorevei? Ana Bios pavakagadza varume vatanhatu anga ari mutungamiri weBig Five vari vatanhatu paya anga akatungamira akaforotsa ndiBios. Chakaita kuti vaWimbo, chakaita kuti aJulius vasvike vachifa vachibva pamusangano wegore pagora chii chakasvika chasvika kuti vasvike vachifa nemazuva matatu anabva pamusangano vachifa zuva rechitatu vachibva zuva rechishanu zvanga zvaita sei? Ko tsananguro dzataurwa dzanga dzambonzi kudii? Izvozvo vatendi ka ngatinamatei tichiziva. Vatendi tiri kutambiswa pfungwa dzedu tichitambiswa bhora risina mweya nevanhu vari kunzwa mweya vachiziva zvavari kuita. Rimwe gore ka vapostora vaMwari ka vana Julius vakasumuka vachida kundoramba izwi Mosi pana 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 Hosea vachiti anobatire machira matsvuku. Ndo vakazondosvika vakapfeka machira matsvuku vakatanga kutaura nezvemachira matsvuku avamboramba, vakatanga kutaura nezverushanga rwavamboramba vachiti ndini Mosi. Asi vanga vabva vachiti ndiri kunzwa Gabriel, ndiri kuramba machira matsvuku zvipanwa hako. Izvozvo zvinoda kuti mugone kuziva vakabva varume vakuru vane ndebvu dzakarembera vachiti kwesha kwesha vachinyara vakuona mutungamiri wavo avafamba vachiperekedza ariye apfeka machira matsvuku avamboramba. Vatendi kurai pakunamata, kurai pamoyo. Ndoramba ndichidzokorora. Regai kuitiswa nevanhu vanoziva zvavanotaura nevanhu vanoziva zvavari kuita. Hapana chamunotitaurira kana chamunotiudza nezvemachira aya kana nezvamuri kutaura izvi, muri kutamba nepfungwa dzedu. Vapostora vaMwari ka parashanu vakatoita maparika, panyota vakaita maparika, mukaenda paDomboshava vakaita maparika acho, asi ndo vaiaramba zvakare. Saka izvozvozvo muri kuramba Mweya Mutsvene muchibva mautevera, vari kuuramba vachiutevera ndimi mairehwa noMweya kuti hameno zvavo vanoramba Mweya Mutsvene asi vachiutevera. Nokuti imi vaprofiti muri kukabatwa nengoni mukataura chinhu ngoni dzainda muri kuchiramba. Kana ngoni dzauya dzoita chiya chiya chamaramba munosekerera muchiti amen tenzi vauya. Izvozvo zvine matambudziko. Kana muchiti machira machira mano machira akarambwa zvakanaka hatisi kuramba. Ko tsvimbo dzamuinadzo nemanokati amakabata muri kuadiko? Imi vatendi kurai kani nhaimi. Chiiko chamuri kutitaurira vatendi? Zvamuri kurima fodya kumapindu enyu neminda yenyu kuDande uko muGuruve muri kurima fodya Marondera Murehwa uyo muri kurima fodya muchirima mapindu efodya Chiweshe muchirima mapindu efodya zvakatenderwa here? Makanzi mutendi habati zvinodhaka mutendi hapute zvinodhaka. Imimi zvamuri kupisa mabhaira efodya munenge muri mukati meovhoni yefodya iri kutsva mukati memabhaira muri kubuda muchinhuwa fodya muviri wenyu wese makadhakwa nechiutsi chefodya saka muri zvidhakwa huyai tikubatei pamusoro zvakare. Izvozvo tikazvitaura munorunduka. Muri zvidhakwa, huyai tikubatei futi paiwo pamusoro. Sezvamuri kutaura kuti vamwe ngavabatwe pamusoro kuti vane machira matsvuku, imwi muri kurima fodya mose, huyai tikubatei pamusoro. Saka vatendi tikataura mazwi aya munorunduka. Kana muchiti imimi machira matsvuku akarambwa, barika rakarambwa, mobva mararama mubarika racho asi muchiti rakarambwa. Saka makasiyana nemachira nevari kushandisa machira matsvuku amuri kuti akarambwa zvakare. Makasiyana papi? Izwi redu rakatotaura kuti anobatwa nechirwere achinamata akafa haana denga. Makanzi anobatwa nechirwere achinamata haamire murushanga apinde mutoro waAbrahamu. Makanzi aroorwa kaviri kana katatu apinde mutoro waAbrahamu. Izvozvozvo zvinotaura kuti vana venyu vanotongwa vachinzi kudii kuna Jehovha, nokuti umwe ndewokwaTembo, umwe ndewokwaMoyo, umwe ndewokwashumba. Saka pakuenzaniswa kwemazwi avo vanomiswa mundaza ipi? Nokuti kwaShumba variko, vekwaMoyo futi variko. Mukadzi mumwe chete ndiye anenge achiti kwaShumba ariko, kwaMoyo ariko, kwaHungwe ariko. Saka muchamutonga muchiti kudiko parushanga mazwi avo? Imi vatendi kurai, amai vavo vane vana vane mitupo mitatu vachamira parushanga vachizviti ndiwo ani? Ko iye murume achamira navo ndeupi? Wekutanga here? Wepiri here? Wetatu here? Ko iye wekutanga akamira navo, ko vana vaakaita kumasure achati kudii navo? Uchamira navo mundaza futi achiti chii? Izvozvo zvoda kuzikanwa. Pane umwe murume aine mimba akandoroorwa neumwe murume mimba iyo ainayo. Vana ivavo ropa rakasangana vanoda kuenzaniswa mazwi avo parushanga mune mhosva. Saka nhau dzenyu idzi vatendi kurai pakunamata. Regai titaure zvishoma tisinganyanyi kutaurisa. Tingakutadzirai zvimwe kangaidze. Tingaposha kutaura zvedu. Baba asi mabvi vanotaurisa. Ndataura zvakanyanya ndisingadi kunyanya kuenda kure. Pakati pemazuva enyu imi vatendi muri kufa nerukawo muri kurwana kupiko? Rukawo muri kurwana pakuti mune matora vakadzi kavasiri venyu. Saka nhau dzese idzodzo muchadziita sei? Imhosva dziri kuparwa ka. Vamwe vakatora zvipfuwo kuita vadzimai. Mhosva dzese idzoda zvakanzi apomba nemhuka uye atiende parushanga nhau dzako dzitongwe dzienzaniswe. Saka ndiani acharipira mhosva dzese dzamakaita dzoda kuripirwa nehanda iwane hwaro? Ndiani achadziripira kuna Jehovha? Muchadziripira nemvura here? Muchadziripira negate nembuya here muchibira vanhu? Kutya kuenda kudziva zvakatangira mane vanji. Vadare ndo vakatora mitemo yavo yokunyama vakaisa kumweya vakati Ishe komborera mitemo yatinoda. Izwi rikati mutimuka mutemo unowira zvikai kwawakarerekera zvikai saka ndatema mutuchura kwawakarerekera. Izvo zvairevei? Vatendi kana manamata kurai pakati pekunamata. Regai kungoita nharo chete nengororombe nemhemherero dzinokunetsai. Burukai pazvigaro zvamakagara, muburuke pamatafura amakagara, mugare pasi pakafanana nepakagara vamwe. Burukai pazvikomo nezvituro nezvimatombo zvamakagara mugare pasi. Ngataurisa vatendi. Ngataure takadaro.